DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Finally, Advocate Nelson Chamisa has responded ku Varakashi, ku vanhu veZanu PF vanofamba vachitaura mashoko akasiyana siyana. Vamwe vaitaura vachiti haana plan, vamwe vaitaura vachiti akatengwa 2 million, vamwe vachiti akapiwa 20 million, vamwe vachitaura kuti akaenda kumhiri kwemakungwa kunoita zvechikoro, vamwe vachitaura kuti mufundisi haana kana chaanoziva. Ndamboita video makuseni vanhu vakandipopotera zvisingaite, pandatoshamisika kuti vanhu vari kundipopotera nei, because I just read a comment yakanzi another empty promise. Vanhu vakutoti holi ndiye adaro, holi ato munhu weZanu PF, holi azodaiso aita sei. Vakomana, kunyange zvikanzi zvaita sei nasei, musangano 1 singafenda kajoina, musangano weZanu PF ndakakuudzai wani bato randiri kumhanya naro, bato randiri kufamba naro reUDA, kuti tichange tiripo paballot ipapo tichimhanya chinhu handitika pati inyaya yeumwe musi, inyaya yerimwe zuva. Toda kuti timbonzwa mashoko ataurwa naAdvocate Nelson Chamisa panapa vachitaura kuti inini maya kana ndine information iri public inofanira kuenda papublic, ndinongokuudzai. Kana ndaona kuti zvinhu izvi makufanira kuzviziva kuti zviri kufamba sei, ndinongouya nazvo paruzhinji. But nguva dzese dzandinenge ndakanyarara ndee ndichitorova murovero wangu, ndo murovero wandee ndichitoita iwowo. Pakaipa pari kupisa, but ndaona zvangu taenjoya mazuva ari kuteera aya, ndaona tanakirwa, because even vakuru vakataura kuti chisingaperi chinoshura. ZANU PF inozongosvika painodhakwa, zvobva zvaita sei, zvobva zvapera handitika mawani chaiwo. Ndisati ndapinda munyangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei, todzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU PF handitika. Saka tisingatambise nguva, regai tipinde tinzwe kuti zviri kumbonzi chiiko panapa handitika. Zvikanzi and let me see kuti zvakatangira baba. Let me see. Pakaipa pari kupisa, and ndaona zvangu taita sei, taenjoya. Right, I can go so that you can see. Zvikanzi and Nelson Chamisa says ZANU PF cannot buy me and he is not leaving Zimbabwe. Hanzi ZANU PF haikwanise kunditenga, chero nemota dzakaita sei, chero nemari yakaita sei, haasi kuzobuda muZimbabwe. Acharamba arimo achingorova murovero wake iwo ari kuita sei, waari kuita handitika. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa. Regai tiplay the video tizvinzwire kuti zviri kumbonyatsofamba sei, uye zviri kumbonyatsonzi chii nemukomana, but zvekunzi mukomana azviramba. Hanzi nini ndiri baba, handisisiri mukomana kuramba muchingonditi mukomana. Haasi kuda izvozvo ba, mukomana arida kunzi baba. Mawani aya, regai tinzwe zvakamira sei. Ndine video randiri kudzoka futi naro about Nelson Chamisa raCooksman, achitaurawo mufungiro wake pamusoro paAdvocate Nelson Chamisa. Kana ndauya nezvinhu panapa, don't say kuti ndini ndazvitaura. Disclaimer iripo wani, zvinenge zvirimo mucomment section, anenge aripo mavideos, saka munenge muchitongozvionawo mega. Saka musazonditsoma muchiti hanzi inini ndazotumwa, inini ndazoita so. Aiwaka mune makutokanganisa, hausiriwo murovero iwowo chaiwo. Rega tinzwe kuti Advocate Nelson Chamisa vari kuti chiyavo. Ndo pandinoona vamwe paya vakuti Chamisa
tinomuziva ike zvino izvi wawedu takamutenga. Ini munondiziva imi. Kobva mondigona. Ndakakonekwa nengwena dzokumusha kwangu kwagutu. Ndogonekwa nedzemuHarare. Dzinodya mapuroni. Ndokwamba ndizwa ndi. Morgan Tsvangirai did his bit. We were together. He never let you down. And because Morgan did his bit, I will have to do my bit. And I'm saying Morgan to my father, but that is the name that is known in heaven. Is my predecessor, Dr. Richard Morgan Tsvangirai, ran his race. He never betrayed people. Not one day. And that's why you see them scared, even when we are silent. For the past 2 years, I've not uttered a word. But every day, I dominate their minds. Thank you, Zanu PF, for allowing me to live in your heads rent-free. What day? Vamwano tita ma spokesperson angu. Wakatotakura nemukadzi. Unondiziva ini. Ini nemadira ndeta kwa gutu. Woti ndatakura kuenda kuno. Ini. Ndipuwe mushe. Be rest assured that whatever I do, and if I have not told you, is because I consider it not materially relevant. But if it is materially relevant, I will tell you. When I get tired, I will tell you. When I feel I can't take it anymore, I will tell you. But as far as I'm concerned, I have the energy, I have the power, I have the commitment to go forward. And God willing, we are going to win it. God does not allow a person to suffer the way we have suffered. And we have suffered. We have suffered. But I know one thing. When we have suffered the way we have suffered, God will remember us. Right, mashoko makukutu arikutaurwa na advocate. Vakaipa vawadi ona makomendi zvauzvaanengachi ndozvimwe zvirikuzondipinza pamawani kana ndikaverenga makomenzi iyaya zvonzi watumwa neZanu PF. Ini ndakuratidzai nyaya, vandakuudzai zvirikutaurwa naadvocate Nelson Chamisa, vandakuudzawo mafungiro angu, vandazoti regai tipinde mucomment section tionewo kuti vamwe vemucomment section vanofunga kuti chii. Tiri kusangana nefirst comment iyo yakanzi, why would you buy a used condom? Handisiri ndiri kudaro. I-comment section zvikanzi muzano uyu. I-comment section iri kudaro iyi. Zvikanzi, do you know that Fadzai Mahere is homosexual? Aidzinya ndaita mudiki kwadziri rega tisiyane nazvo zvedu, but mazvinzwa shoko hombe nderekuti hanzi Zanu PF haina kunditenga, ende inini handitengeke zvekumhanya. Hamusi kunyatsondiziva murovero wangu wandoita sei wandinoita as an advocate Nelson Chamisa. Zvimwe zvese zvamuri kutaura idzi dzaangano dzanyaya zvamanje manje ndakamira nevanhu uye zvandiri kufamba ndiri kufamba nevanhu. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ende ndinokutendai nekuona .5 Creative Studios. Kana usati wasubscribe panapa, make sure you subscribe and hit the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, to bye for now. Let's meet in the next video.